chapter number 27, verse number 38. I am Prophetess Memory Matimbire from the Ndadhiniwa prayer group. And Esau said to his father, "Have you only one blessing, my father? Bless me also, O my father." And Esau lifted up his voice and wept. Then Isaac his father answered and said to him, "Behold, your dwelling shall be of the fatness of the earth, and the dwell of heaven from above. By your sword you shall live, and you shall save your brother. And it shall come to pass, when you become restless, that you shall break off the yoke from your neck." Nasi ndauya nemusoro weshoko unoti Kana Wadhiniwa. Bhaibheri riri kutaura nekuda kwababa vainzi Isaac. Vakanga vakwegura asi vakuda kuropafadza mwanakomana wavo dangwe Esau. Bhaibheri rinoti Esau ndokutorerwa ropafadzo nemudiki. Esau achidzoka anowana Jacob watotora ropafadzo waenda. Bhaibheri roti Esau ndokuchema ari pana baba. Kati mune ropafadzo imwe chete here baba? Ndiropafadzeiwo neni sezvamaita Jacob. Si baba ndokuti kuna Esau, ndatomuropafadza, zviro kwazvo ucharopafadzwa. Iwe uchava muranda kwaari, uchamushumira, uchamupfugamira. Ucharima minda yake, uchava pasi pake. Sindinofarira pana verse number 40. Inoti asi kana wazodhiniwa nazvo, kana wazoneta nazvo, ndiye mudzimai wandauya naye anoti, "Prophetess, ndaneta nekushandira vamwe, ndaneta nekuitira vamwe majuti, ndaneta nekukorobha dzimba dzekuloja. Prophetess, ndaneta neupenyu hwekupemha, ndaneta nekastovhu keprama stove. Ndakuda kuti baba vandiropafadzewo. Ndauya kuzodambura joko redzinza, ndauya kuzodambura joko rekudzinza rekwedu. Ndanzwa nekushandiswa nezvikwambo. Yandainga hizi yemunhu asina kudhiniwa, nekuti haugone kusvinzwisisa. But ndiri kuda vari kuti enough is enough. Ndakakwereta zvakakwana. Ngaindiende kunonamata kuna Mwari. Vandipewo rangu ropafadzo. Pane mudzimai ari kuti enough is enough. Ndakushandirai vasikana. Ndaita majuti pamasingi yenyu, ndaita majuti kuminda yenyu, ndatendera ndichiwacha washeni dzevangu, varume vasiri vangu ndichivawachira washeni. But enough is enough. Ndakuda Mwari vandiropafadza. Ndiye mudzimai wandinoda kuencourage. Sumuka uende kuna Mwari. Uti maropafadzo akaperere. Mwari dzimba dzaperere kudenga. Zvamakapawo malandlord angu, ko yangu yaperere Mwari. Zvamakapawo shamwari yangu mota, ko yangu yaperere Mwari. Ndiye mudzimai wandinoda kuti asumuke. Prayer works ana Mwari. Kuna mudzimai anofanira kuna Mwari. Ropafadzo inobva kuna Mwari. Dambura joko, dambura joko, dambura joko. Enough is enough. This is your time. Arise in prayer. Let your family change. Let your generation change. Sumukai amai sumukai. I'm here to encourage you. There is the power in prayer.